Tengesa munda. Toda kuziva kuti imimi ndimi defendant. Makatengesa munda here hongu kana kwete? Kwete. Alright. Tengesa munda. Mukatisana kuti musoro changa ndakapota kuno kudani nenyaya yemunda. Ini ndinoshandira kukweko. Ndadzoka vanza kuti vachingweni munda uyu takangogara changamira vakamboti nanisa futi nemunda iwoyo. Ndazvi vati munda waya vakatengesa kana kuti vari kurendesa. Saka munhu wari kurendesera yatorati munda wanje ni 5 years dzandakatenga pamberi apo. Saka ndinatsoziva kuti mukuti akatenga munda kana kuti akarendeswa munda kwe5 years. Mukuti kuti akarendeswa munda kwe5 years. Yes. Saka kutengesa kurumba pano. Kutengesa pari kubuda mari, kutenga makore. Madzivisa here sekuru mhosva yemurupomero? Ndakatengesera ani? Vakatengesera Spain mukadai. Ndotsanangudza changamira. Tsanangura. Nyaya iripo ndeyekuti mukoma wangu anova muridzi womunda uyu. Pakuya kwatakaita paya, in fact story yemunda changamira vanoziva. Takauya apo 1959. Taya 1959 ranga riri dongo ramangorongoro kana kuti makokoa. Takatakurwa kubva mu 1959 tichiuya muchitindiwa. Taifanira kunge takauya kuno tiri mhuri yaTubwe isisu. Taifanira kunge takagara kuno kumakwao. Baba vakati kwete handisida kuenda kumakwao. Tobva tasiyiwa muchitindiwa nomatakagara. Kubva 1959 taingova tichingorima munda iwoyo. Baba vake mukomana uyu vaigara kumafishing camp. Zvaigara kumafishing camp vanga nemusha wavo uri kwanyika dzino uko kuna Makonde uko. Ndiko kwavaida kuenda baba wake uyu mukomana uyu. Okay. Saka nokudero mukomana baba wake ndobva akumbira kuti sekuru ndoda kukumbira kuona pokusvikira. Mukoma wangu atori muno mudare. Vacho akambomupawo kuti chimbogara pamuzukuru. Agarapo muzukuru. Taifunga kuti muzukuru aungamuti wewe chibva. Baba wake takagara navo. Muchiti uyu muzukuru baba vake mukomana uyu. Baba vake vanganokama hupi nemi vanhu kwachingwena. Baba wake akazvarwa naatete vangu inini, baba wangu nababa na mai vake uyu Midson. Vakaberekwa vati tu baba wangu na atete wangu Amagwaba. Magwaba. Kana kuti Esther. Saka muri kuti mimi musha wababa uyu wanga uri kuti kwavaifana kuenda kuna Makonde kwanga vambotamira uko. Havana kuzoenda angoramba akagara paanga akumbira kuna mukoma kuti mukazitu vakatariswa nei kuenda iko. Hatichaziziva kusvikira agarapo. Baba wake haana kumbobvira ataura nenyaya yekuti ari kutaura nezvomunda. Paakangopiwa pokugara ndopaakazosvikira akafa. Hatina kuita dambudziko naye muzukuru uyu. Ndakushamisika mwana achitaura kuti inini ndakatengesa munda, mwana waatete vangu. Ndakutengesera munda papi? Alright. Baba wake vakagara makore mangani pamusha uyu womuri kuti vakagara? Ndingatoti kana todi anga asati aberekwa.
angasvike mangani makore acho kuma 30 40 kuma 20 30 imbobvunza Todha kuti ane makore mangani. todari kune makore mangani 46 years Angasvika abereka. akati abereka ipapo ka saka 46 years anditi baba vamakanga mavapa kuti vagare zvetembarari here kana kuti pakanga anga apiwa zvinonzi agare zvetembarari ichi tichingorima munda wedu ndaunzwa munhu wani yenauta muri kuti makavapa zvetembarari kuti vafanira kugara pokugara chete kwete munda zvokuti vagare 46 years tembarari vakangogara chete tembarari munda itaingorima tisu imi ndimairima munda ivo vairima pai vane munda yavo yavanga vachirima kuzasi uko kuna makondo iriko nanhasi iriko Todha ari kutojara miti izvozvi vaipota vachitobva apa vachitoenda kunorima ikoko saka uyo vari kuti vazukuru venyu makatengesa munda pa5 years vataura nemunhu ari kurima kuti paapa handibve munhu wataura wati spenzani mwera shiri kana akatengeserwa Changamire maybe zvakaitwa naamai guru vangu ndisingazizivi ndokuti munda uyu ari kurima munda wacho ndiani? ndiSpencer ari kurima achichiti ari kubatsira mai guru vangu vakastroka achivakwanisa kuvawanisa mari yokuchipatara. Hapana here pamwe pamunogona kuti arime achivapa mari? Imimi varidzi morima munda iwoyo sekukupai kwandikaita kuti mudimburane munda kuti muchirima apa Todha achirima apa. Munda wangu ndinourima zvina kuipa. Munogona here kundibetsera kuti mukate contract yamukaita iyoyo gore rino kuti ipere gore rino yamutange kurima mega? Ndokwanisa kuzviita Changamire. Anditi makambosvika pachitendeva? une ndingangoti roughly 2.5 hectares. 2.5 hectares. Pane rari kuziva nezvemunda sabhuku buta ndo vanga ndichida kurifeya kuti ndovanoziva kubva tichiuya muno. Inini ndauya muno kuti mubatsire vanhu ava semhuri. Uyu mukomana uyu ava ndo sekuru vake kwakaberekwa baba vake. Uyu mukomana Chamunhu ava ndo vakabereka baba wake ava. Achizheke hanzadzi yavo ndiEsther. Esther ndobva abereka uyu Jeras. Uyu chizheke ndokubereka Brian. Brian akashayika ndiye muridzi womunda. Ndiye ane munda urukuru wakarima Spencer Forge goro rino. Brian akashaya gore rapera muna February. Asati akombewa Brian. So ndobva uyu mukadzi wacho akabva astroka futi. Izvo zvimurwere. Hapana chaarigona kuita. Inini ndichinzwa vakati ndoda kuti andiri arime gorono ndiwane mari yekuti ndikwanise kuenda kuchipatara. Izvo kuti Spencer ndakatomubvunza Spencer wacho. Spencer zvikanzi aiwa handina kurenda munda 5 years. Ndakawirirana navo nokuti ndivabatsire zvegoro rino kwavari kuchipatara. Munda rutauro ndowa Siriro ndowa Brian. Hausi wake Siriro. Brian ndiane munda iwoyo waakawirana natete vake aEsther vacho. aEsther vacho ndanzadzi yachingwena yachijekejeke. Vana vemunhu mumwe chete. Kati zvamakaita imimi natsisi vari kuChinoi vakakusiyire mukaka vai. Ndogara kwavakaita vanhu ivava ava nababa vemukomana. Alright, ndakasvika pamunda. Ndikadimbura munda ndakati zvakanaka iwe Brian nevazukuru vako. Chipo vazukuru apa. Iwo chirima apa. Saka ipapo hapana uziva kuti dambudziko rapapi. Mugano hamuna wamakaisa mimi hauna kuchinjwa. Uyu mukomana akatorima chibage chake. Musi waitoisa fertilizer nekuchijara ndakatosvikapo. Ava wava kwavakati ngakurimona Spencer ndopaari kurima ipapo. Akazivise here mukoma wake Chamu kuti mambo vauya pano paground vakatidimburira sekudai? Ndiani? Todha. Aiwa hapo ndipo ndisiri kuziva. Asi ava gore rapera vakatojara forge yavo panzvimbo iya mukadimbura iyi. Ndotogara nchitaura navo vakomana. Chandiri kuona ndechokungoti kwangoda kutsvaga kuvengana vana ava ndiwo munhu mumwe chete mama. Zvamakangoita imimi nana Blessing ndo zvakaita vanhu ivava kugara kwavakaita mumba mavo. Asi munhu wacho vauya kuzomhangarira muno vauya kuzomhangarira Brian. Noti Brian akashayika ndokusiya mukadzi wake ndobva arwara futi mudzimai wacho akatostroke. Izvo zvari kugwero haana chaanoita. Kana
ava kwavo vari kurima vakajara chibage, avo kwavo vakabva vati ngaachirima Spencer awane mari yekuti vai vabatsirike zoti kutokundikana kuya vatochaiwa mari yekuisa. Ndakatotaura navo mukomana amusikana angafanira kuyatendai akati handina mari yekuisa iko. Nyaya iyi ndeyekuti havana kumhangarira Brian nokuti akashaya, asi ndaona sekunge vati pakatengeswa munda vada kunzwisisa kuti munda wakatengeswa here. Ndofunga ndo anzi yauda chamani kuti sekuru vakatengesere munda kana kuti kwete. 1 2 munina wako semubvunzo ndabvunza ndoda kuti mumubvunze Todi kuti akanga auzeni mukoma kuti mambo vakasvika paground tikapedza nyaya yemunda uyu tikadimaketa munda kuti vazukuru kwavo vana baba kwavo sezvizvi ndozvatikaita Todi takadrowa sezvizvi. pane chakachinja here kubva pamuganhu wakaiswa naChangamire? Pamuganhu wakaiswa naChangamire hapana chakachinja. Mukoma ndakangovatsanangurira. Wakavataurira ndozvakaitika. Ukavaudza uchiti kudii nokuti mukoma havaifanira kuuya kuno kana ndakakupai pandikakupai mimi sevazukuru vasekuru sekuru enda kavapa pavo. Zvakati pachuru ichi isusu ticharima kubva apa muganhu utaupirwa kuti tifambe nemombe sezvo tainetsana nasekuru nenyaya ichi yemombe. Saka isusu tapirwa kuti kana dzikafamba dzichidya uko hapana watinoita sei watinoshupana naye. Ivo ana sekuru votangirawo kuseri kwechuru vachienda. Saka mukoma vanouya vane zvavaroda kunzwisisa zvakanyanya kuti pakafamba sei. Saka sezvo dare riripo ime mungatsanangurira mukoma wangu kuti zvakafamba sei, iye achibvunzawo mubvunzo yaari kubvunza maererano dare racho. Iwewe pawatsanangurira mukoma wako wakauya kudare iwewe uko kukazoenda kwaniswa demarcation. Mukoma wako wakavatsanangurira kuti kudii maringe nemataurwa angaitwa nyaya yemudare? Maringe akataurwa nenyaya yemudare sezvo ndini ndaitosungiswa nasekuru kuti ndibve pamba ipapo. Ndakavaudza kuti sekuru ndo mataurira vari kuita kuti tibve pano pamusha matongo avo. Asi Changamire vauya vaona muri mwana wevanhu vamwe chete, handikwanisi kukuseparate hai zvakanyanya. Iwe chingoenda chirima uchienda uko, iwe uchabaya nzara chirima uchiuya uko. Vakazvigamuchira sei mukoma wako? Mukoma panguva idzodzo vakangoti ndichiri nequestion mark. Ndikati sezvo matara aripo akavhururwa kuti muyananiswe. Kodai dare naiwe chamu Todi rakati imi chibvai sekurevedza kwaita sekuru venyu kuti ibvai muende. Dai ndakatendera izvozvo maenda kupi? 1 2 sei ini ndakakunzwirai tsitsi kuti muri vana vanyamunhu. Iwo gara ipapo hapana paunobva chirima apa neminda yenyu iri kuzasi uko kwaunzwi kudyara mituku. Sekuru vako orimo apa nemwe mindo imwe yavainayo sezvo ungori munda watete vavo. Wakatadza nei kutsanangurira mukoma wako maitiro ese andikakurwirai kuti mundidzosere mashure funditonge nyaya ndikatonga kare? Mukoma ndakavatsanangurira ingoti kana matauriro ezvinhu akuitwa pari zvino izvi tingati akuda kutaura old version, mutauro wakudhara isusu tinge tisingauzive. Asi ini semwana ndakakura pamakore andakudze kuti 46 years ndiripo pamusha. Takakura tichiona ambuya nasekuru vachirima. Saka pandisina kuziva ndepekuti ambuya vedu muroora mumusha medu isusu. Takura tichiona kuti muroora. Ina handa kuziva kuti uyu muroora uyu anenge ari nechimwe chidimbu here mukati memusha kumhuri yekwana Chabaya Nzara. Apa wamubvunzo kwatiri here, kuna naChingwena here, kana kuti kune mukoma wako? Hakuna naChingwena sezvo vati imwe miti ndiri kudzika miti, ndiri kudyara miti. Chakaipa chii kudyara miti? Apa hakuna chakaipa. Dyara miti mumunda munodyarwa miti. Uchakohwazve. Samubvunzo ndaupa wana sekuru. Asi wanzwisisa here iwewe pahistory yataurwa yemunda iwoyo kuti iwewe pachezvako panga pastorina yako portion pamunda iwoyo panga pasina wako ipapo? Wanzwisisa?
handina hauna Zvaitonetsa, hauna kunzwisisa handina chikonzero nei uri kuti hauna kunzwisisa izvo zvanga zvichitsanangurwa uripo ndakakura ndichiona baba vachigara ipapo vachigara ipapo asi wanzwisisa here kuti pakanga pasiri pababa vako vakanga vanzi fanogara ipano kwavo kwakanga vanga vatori nenzvimbo yavo yavaifanira kunge vakaenda ipapo isusu togona kutadza kupanzwisisa semwana padambudziko rakadaro pari nhasi uri kuzvinzwisisa sei inini zvangu handisi kupanzwisisa nokuti ini ndini ndine bepa riri kuteerera mutero mudunhu ramarigachano kuteerera mutero unonzwisisa here kuti hakuteererwe nemunhu ane munda kunoteererwa nemunhu ane 18 years zvichikwira asesi paakanzi abvi nasekuru vake akamirirwa nanonda asabvi imbomubvunzo ava nasekuru vake zvanzi pawakanzi ibva ipapo wakamirirwa nachangamiri saka nhasi makuita dambudziko rei kuna changamiri ipapo inini dambudziko rakanyanya handina mukoma ndiye auya zonzwisisa saka mutsananguriro zvizere nematsananguriro andaita ndikuda kuti iwewe utsanangurire mukoma wako ndichizvinzwa nhasi pano mubvunzo yese yavainayo mukoma wako chivabatsira kuvatsanangurira ndikuda kuti ndizive kuti waivaudza uchiti kudii nokuti iwewe ndiwe munhu vari kuti nhangari vake wenyaya iyi mukoma munogona kutsanangurira dare maudziro andikakuita zvanzi iwewe vatsanangurire chitotangisa vaudze kuti mukoma dare zvakafamba zvokuti tanga tadzingwa zvikazofamba zvokuti iwewe vatsanangurire question mark yavo iya kana paine panoda kuzopindirwa nedare ndoporozopindira asi iwe wambotsanangura inini dare harina kuti iwe chabaya nzara ibva ipapo harina kundidzinga dare rakaona kuti ana chingwena vanogara kumhiri handiti ini ndiri kugara pamba ipapo vakakwanisa kuti shuwa ndauzoona muri vana vemunhu mumwe chete ndiri kuudza mukoma havana kuti ndiri kudzingwa nedare dare rakati ndaona muri vana vamunhu mumwe chete mumwe ngaachirima achidai mumwe achirima achiendawo sezvo munda wacho munetsana mudiki unza mukoma kuti pavakauzodaro vakati vane question mark tada kuchiziva question mark yavo kuti yakamira sei pavakazoa pamusoro changamiri ini kuzongozokwidza kuya kuno kuna changamiri kuti kuda kunyatsonzwisisa bcause mukomana wayo ari kuendeserwa ndakatombomubvunza kuti ko iwewo bcause mukomana anotaurisa chaizvo aka ari kurendeserwa bcause atorati mutotaurisa zvinhu ipapapa pamuri kugara parapa ndoda kutokubvisa ipa ndoda kutopatenga ipapapa pamuri kugara ipapo saka inini changamire ndoda nazoziva kuti munin'ina wako akuudze here zvatikataura munin'ina akandiudza saka nhasi musabve pano musina lc4 randikafambira ovapa lc4 ndichiva pamuganuro ndakati havabve muvanyorera lc4 ravo vaganda nokuti vanenge vakupuwa muchuchu nemunhu asine nechekuita nana chingwena izvo ndozvandati haufaniri kushungurudzwa iwe musha paigara mai venyu nababa venyu ndakati ini hauchabviswa sekutaura kwaita ana sekuru venyu kuti ibvai pano murazukuri get out ndakakuremekedzisai ipapo ikati havachabvi ndikatovengwa nehama dzenyu ana sekuru inini nyaya iyoyo kuti mugare ipapo ndobva ndati zvekare ndiri kudhimaketa vaitoda munda wese ana sekuru venyu ndakati samambo vana vanodya kupi but nyika ifutunuke bedzi nyika isiwa ndochinowana kana maona kuti kanzvimbo kandakakupai kadiki mwanangu munouya kuna mambo mochema kuna mambo tine mamwe nzvimbo dziri kupiwa vanhu mumapurasi tokunyoresai izvi kutaura vanhu vari kutaura zvavataura zvisiyana nazvo izvi mwana unokwidzwa bp ukandifira apa uri kurwara ukastroka futi saka bp iri padhuze kana ukaita zvaukaita izvi saka handida kuti ukwidzwe bp nhasi chibva pano uchiziva kuti
ndakaisa demarcation iyoyo wakaona yeye uyo wawandibengenusa kuti ari kurima ava vachiti ari kurimira mai guru ari kurwara ishuwa ari kurwara ngatichimupai chance yekuti sekuru munhu ari kurima ngaachirima gore rino opedza kubvisa mbesa dzake. Imi ana Chingwena newe nyika dzino wotora vana vako vari kunze kwenyika nokuti mwenda munorima kagandiwa kandikakupai ndozoda kuti ndione gore rinowe imhosva ndikazokuonai muchiisa futi mumwe munhu ipapa achirima ipapo. Matadza here kuchengeta murwere wenyu mega pano kuchengeterwa nemutorwa ari kutaurisa pamusoro ichangamira pane vana vakomana varipo Tawanda naThomas varidzi vemunda ivo varipo. Hazvireve kuti havakwanise kurima, vatoripo vakomana vana vaKbrian wacho akashaika. asiko zvino Igore rino iri inyaya yekuti amai vavo pavari kondisheni yavari yakakonzeresa kuti vati Spencer amborima ipapo. asi mumutsura Spencer ari kutaurisa Ari kutaura makuhwa wekwese kwana mumiriki kwairima kwakambotora kupiko kana machingwena machabanzira madi kuti ari kushungurudza wowe ari kurwara usitamisa mari kuya kudai kutaurisa ndiko kaibadira asi ndechingwena asi kamuromo kake manje kane chipikiri chokubaya saka chitaura nasekuru akuti sekuru zvataura namambo ndazvinzwisisa gore rino iri mati ambuya vari kurwara varumbota sei varumbobetserwa gore rinoya uyai murime mega sekuru chivaudza sekura sekuru muri kuzvinzwira zvekutaurwa panapa hapana chandopoka ndoda kuti akuudzei zvandamuudza kunoti munofanira kuwirirana vaudze sekuru vako sekuru tofanira kuwirirana panapa uyu mukomana ari kutaurisa uyoyo ndiakuda kuti utipesanisa saka chitomuvharisai gore rino ratiuya ratida kumuona because ari kutaurisa panorimwa nani panorimwa naivava vana Chingwena tapedza nyaya vaudzi vachingwena manza uzotaura muzukuru wei chimudairai aiwa kana warevesa nemwoyo wako muzukuru zvese nepasi pasi pemwoyo aiwa zvapera. pamusoro changamira inini ndine mataxes andobhadhara michero yandobhadhara saka vaChingwena ndo vachange vakubhadhara mataxes here handizivi vari kubhadhara taxi here michero pamusoro iseku aimbomirai Brian ari kutera bhuku iroro ndei aimbomirai tete taura plazimuri sabhuku taura pachezvenyu munhu anotera aita sei munokodzera kutera mutero wekansel nyange musina munda nyange muine munda 18 years 18 years zvichikwira munoteerera mutero. Saka kuteerera kwamuri kuita rambai muchingoteerera hamuzi kuteerera kaportion service delivered kufamba kwamunoita mugwagwa nokuendesa mombe kumadhibha kuita sei ndo zvinoteererwa izvo haisi nyaya yemunda chete bedzi. Mutero unongoteerwa nemwana ane 18 years. 1 2 paipe pamunoona munhu panonzi afa ari mutaundi anonzi aendonovigirwa kupi kumusha ikokoko ndosaka muchiona zvitupa zvenyu muchibvunzwa pamunotora zvitupa kuti mambo wako ndiani sabhuku wako ndiani pane chitupa chisina sabhuku kana mambo hameno vamwe vanazvo asi munomugara mutaura motobuda pamunenge muri kutonobvunza panze kuti ndiani sabhuku naimi kumusha ikoko apa uzotombokutsika ende kumusha ndokunotenderwa kunzi mutaure kuna mambo netsamba kuti mambo tikukumbirawo kuvigawo mushakabvu pavhu renyu hatibhadharise isu kana takuviga munhu chivanhu kaichi asi mutaundi munoita sei hamutenge guva iri ndosaka tichiti unobhadhara mataxis ako kuita ona malevels ese iwayaya yekuti service delivery yekanzuru inofanira kuya road yaunofamba uchibva kukwekwe kusvika papi kusvika pamba pai pachitindwa paipai tofanira kuti wabvisa wakatendora zikako mwanangu wandipawo ndo taxi manje hauna kubvisira munda itengeswe zvachose ivha ritengeswe toti daida kutengesa mastructures daimusunga. Saka nhasi kana imi maona pamba paipai mawandisa hamuchakwana uyai kuna mambo mwena una sabhuku mwena una mambo
tobetserana toendana nakwana DA uko velenzi. Ndine vana vawanda vari machundu vaudominda, mayuthi voenda kwavo, vakuru voenda kwavo, mawar veterans voenda kwavo, makota, zvinhu zvedu zvafamba. Musoro changamira. Ehe. Asangu nhoroondo yapiwa nasekuru vangu vataura kure nechokwadi panyaya yemunda. Chandoziva sabhuku kana mambo ndianopa munhu munda, asi chiri kundifadza ndekuti pakati pedu iwo ndisabhuku, tina sabhuku futi varipo padivi pangu apa vanatsoziva kuti minda iyi ndeyani. Wozi kuseri kwenyaya yemunda iwowa kutaurwa nezvavo. Vana Chingwena vari kunzi vakatengera mbuya vatete wavo bhurangeti peiwo munda. Ndofunga kukwata kutodzokera mashure ndiyandikatonga iye. Saka uku kumashure kwaundondidzosera ndakaitonga ndakaipedza iyoyo ndikauya ndikakupa nzvimbo. Iko zvino ana sekuru vako ngavachinorima pandikavati varime, imimi sevazukuru munorima pandikati murime. Kana maita dambudziko uyai muone mambo. Ndofunga ndapedza ipapa. Ngatisimuke zvedu, ndakutendai vazukuru vangu. Maita mseya. Baba